vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakahayawo n'anga. Zvinhu izvi ndakazviitirawo munomu muSouth Africa. Ndakahaya n'anga nekuda kwekuti painge paine umwe mukadzi ainge achigarawo mulocation medu mushure mekunge azotanga kugara musame street neni. Saka ndakangonzwa ndichimugodokera mukadzi uyu, naiyo ainge achibva kuZim. Mukomana akangotanga kabusiness kake so simple. Akatanga achiita zvekubika magwinya ndokubva azoti mafresh chips apa ainge oita zvekare nemakota. Mukomana mukadzi uyu akatanga kuita mari. Pasina kana nguva takabva tanzwa kuti kune rimwe location ainge avhura chipaza then nesaloon mutauni. Manje ndopandakazonzwa kuti ainge ava nekashop kake karestaurant. Mukomana ndakarwadziwa apa hanzi karestaurant ikako ainge akatoita partnership nomwe mukadzi wekuGhana. Ndakabva ndazoenda kwaari because ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako. Sezvo ainge ava kurakidza kuti aiva nevanhu vakati wandeiva ainge achiwirirana navo, ndakabva ndamuti ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako ako kandainge ndichida kuti ange achiripawo maideas, even though kana kuri kunzi painge paine vanhu vaaiziva vanenge vachida kuzoita epartnership. Tobva tatangawo kashopu kedu mutown, but inini ndaitarisira kuti kana ndikakwanisa kuzoita zvekutengesa hembe then instead yekuti ndinge ndichizoita zvemarestaurant, which means kuti I was not even a competition, we were into different market. But mukadzi uyu mukomana akatongondipindura rafu zvazvokutongoona kutoti munhu uyu haasi kana kutomboda kukubatsira. Ndakabva ndangoti hapana hapo chakaipa. Ndakabva ndadzokera kumba mukomana one day ndakatoti ndiri kubasa, ndainge ndichitotaura neimwe friend yangu ndokubva ndaiudza zvose zvainge zvakaitika. Saka iye akabva ati aiziva imwe n'anga iyi yaikwanisa kundibatsira. Apa mukomana tainge totoronga zvekuti mukadzi uyu tinge tichimuwisidzira pasi kuburikidza nen'anga iyo yaaiti iyoyo inongoita yese yese. Kana ukauya uchiti ukuda kuurayisa munhu, iyo inenge isitomborina kana basa nazvo. Mukomana ndakazoenda ndikabva ndazonosangana nayo n'anga iyi. Saka n'anga iyi yakabva yazondipa mushonga, ikabva yanditi mushonga uyu unofanira kuti unge uchizoenda ubva wazonoumwaya pagedhi repamba apo paainge achigara. N'anga iyi ikabva yanditi kana uchikwanisa, hameno, kana uchikwanisa unofanira kuti unge uchizofamba uchimwaya mishonga iyi, but kana wafunga kuzviita izvozvo unofanira kuti unge uchizviita in one night, then unofamba uchimwaya mishonga pamashopu ake ose. Ende kana kuri kunzi unenge usingazvikwanisi, ndipo apo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizozadzikisa miko yekuti ndaita tsvina. Kana ndaita tsvina iyoyo ndobva ndazoipakira muchigubhu. Ndaitsvaka chigubhu che2 liters checoke, then ndobva ndazopakira tsvina iyoyo imomo. Then kana ndapedza kudaro ndobva ndazoisa mvura. Ndaifanira kuzonwa mvura iya kusvika ichizonopera within 1 week kuti ndinge ndichizadzikisa miko dzacho, kuitira kuti mukadzi uyu ange achizokuvadzwa nemishonga iya mashopu ake ose ange achizobhuroka. Mukomana ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbeya zvangu ndichifamba ndichimwaya mishonga iya. Iye mukomana godo zvarinoita munoziva zvenyu mukoma, painge pagara paina vamwe baba ava ivowo vainge vari muZimbabwe. Saka vaiwanzokuuya kulocation kwedu vachitengesa miriwo, madomasi nei. Saka vaigara vachingondiudza kuti vanondida, but ndaivaudza kuti hazviitika kuti tinge tichidanana because izvi zvamunongoziva kuti inini I am a married woman. But ndakabva ndazovagaya ipapo. Nerimwe zuva ndakati ndichibva kubasa ndobva ndatoti dhara iri ndava kutorishandisa kuti ndinge ndichiita zvose izvo zvandinoda kuita, because motikari murume wangu ainge asina, ende hapana pandaikwanisa kuti tinge ndichizomuudza kuti tiri kufanira kuti tinge tichifamba tichimwaya mishonga pamashopu
pemukadzi uyu muvakidzani wedu. But chikomba ndakaona kuti kana chikomba mukawirirana unokwanisa kutochiudza chokwadi, then icho chinobva chatokubetsera. Handiti zvinhu zvenyu munenge muchizviita in secret here. Ende mudhara uyu naiyewo ainge akatoroora, akazorambana zvake nemukadzi wake, iko zvinhu ava kugara zvekare neumwe mukadzi. Ipapo mukomana achi pandakasangana naye ndakabva ndakomunyemwerera. Baba vaya vakavhunduka wena, ndokubva vazondikumbira mafone numbers angu zvekare. Apa pose apo ndaigara ndichingovanyima mafone numbers angu, ndakabva ndazovapa mafone numbers ndikabva ndati hamuzongondifonere pose pamunenge muchinzwa kuda kundifonera. Inini ndinotanga ndakubipai kana kutextirai message kana mukangona ndanyora kuti eta, zvinenge zvichireva kuti ndinenge ndiri free. Mukomanashi usiku hwacho ihwohwo takatorara usiku hwose tichitaura nyaya, ende ivo vakabva vatondiudza kuti vainge vachitondikara ende vainge vachitomboda kutombospenda nguva neni vachida kurara neni. Ndikabva ndati iri bho, but ndakabva ndati unofanirawo kuti unge uchindipa mari. Handiti unozviziva kuti I am a married woman. Hapanawo pandikazongonakirwa nekuti ndangoita bonde newe pasina chaunenge uchindipa. Iye akabva ati do not worry mama, hapana pandingamboti ndinokuda ndichiziva kuti handina kana chandinenge ndichikwanisa kuzokupa. So mukomana chitakabva tachizoronga paya. Mushure mekunge taronga mukoma, ndipo patakabva tachizosika bonde redu. Takasika bonde redu ende ndakanyatsokumupefomera murume zvokuti kana iye akasara achita kupa kutenda. Then zuva iro randainge ndakaronga kuti nhasi ndo pandiri kuti ndinge ndichizofamba ndichiisa mishonga, ndakatomudza ndiri kubasa ndikava ndati shamwari, mafungiro acho andiri kukuita ka haasitombori kana normal zvachose. Dai wanga uri umwe munhu watoita plan wauya kuzondiona. Saka ndakatodaro ndichitoziva kutoti munhu atori busy ari pabasa. Then time ndakazoti ndachaisa munhu kwava kundinetsa, akandinetsa kani mukomanashi. Then ndokubva ndazomuudza kuti ndainge ndichazombotanga ndasvika kumba. Kana ndasvika kumba, then ndobva ndazogeza tobva tachizosangana zvedu. Mukoma ndakaita saizvozvo. Apa ndainge ndakaenda kunotora mishonga iya. Saka mukuzonosangana kwatakaita ndikabva ndatomuti pane zvandainge ndichida mutauni. So takazoti tasvika pashop yemukadzi uyayo parestaurant first, sezvo yainge iri iyo hombe, ndo patakatanga napo. Ndakangoburuka mukoma ndichita sekunge ndainge ndiine munhu wangu wandainge ndichida kuona. Ndini uyo mukomanashi. Ndokubva ndatoenda ndikabva ndatonomwaya mishonga, tikabva taenda kuchipaza, tikaenda kusaluni mukoma, ndichingomwaya mishonga kuzonosvika tichizodzoka zvekare kulocation. Iye haana kana chaakambofungidzira murume uyu wandainge ndiinaye. Then takati tapedza kudaro, ndo patakabva tachizongotsvakawo panzvimbo pekuti takabva tapaka motikari yedu, tikabva taitira bonde redu mumotikari. Ndakamupa mukoma kwenguva refu. Then after that ndakabva ndachizotanga kumuignore. Handiti ndainge ndava kutoziva kutoti ndainge ndakapedza naye here. So after that mukadzi uyu mumabusinesses ake ndopaakabva atanga kusangana neminyama kuzonosvika restaurant yake ichizonovharwa because ainge asina mahealth and safety permits. Ndokubva azovharwa paya. Mukomanachi ndakafara zvisingaiti, ndakaita kupembera. But mukomanachi kuti ndige ndichizosvika pakumuroya mukadzi uyu, it is because akandivhairira. Dai kwainge kuri kunzana kana kumbogara akandivhairira, ndainge ndisitomborina kana busy naye mukadzi uyu. But vamwe vanhu vangori nekamuka kungodada. So nepamwe pekuti there is no need yekuti unge uchivhairira munhu, unotoona munhu ava kutokukuvhairira. Ende kazhinji ukazoona panoroyewa munhu iyeye uyo anenge aroyewa, hamufaniri kuti munge muchizomuchenura muchiti iye nekuda kwekuti aroyewa haana kana chaakatadzira muroyi uyo akamuroya. Because seni in my situation mukomanashi, mukadzi uyu ndaisatombova ndiine dhiri naye, but ndiye akazokonzeresa kuti godo neruvengo, mweya wegodo neruvengo unge uchizopinda mandiri. Mukomanashi, kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizoteverera mucomment section. I know kuti kune vamwe vanhu vachataura zvavanoda, but we all have different opinions. Zvandakaita ndakazviita mukomanashi. There is no way
I can go back in the past. Zvakatoitika, what else can I do? Ive dari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section yapakaipa. Anzi iye ndiye akazvikonzeresa because ainge achindidadira. Hey, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pari zvino hangu ndazodzidza chidzidzo because ndanga ndava nenguva yakati rebei ndiri muno mumujoni. Saka ndiri muno mujoni basa rangu rainge riri rekungonyepera vanhu kuti inini ndiri n'anga uye zvekare ndine masimba ende ndinobetsera chaizvo. Zvose izvi mukomanachi kuti ndige ndichizosvika pakuzviita, mukoma yange iri nhau yekuti ndainge ndadzingwa basa. Ndakadzingwa basa mukoma mainge muri mugore ra2021. Mushure mekunge ndadzingwa basa ndipo apo pandakabva ndachizotaura neimwe friend yangu ainge achitawo zvechiprofita, akabva ati iwe mazuva aanotarira onekana paYouTube kuti n'anga dzazara sei, ndokune bhegi ikoko vanhu vari kuita mari nehun'anga. Ndikabva ndati zvinotoita sei? Saka takabva tachizotsvaka n'anga iyo yakatiudza kuti inokwanisa kutipa masimba ekuti tinge tichizokwanisa kurapa tichizviita n'anga, uye zvekare ikabva yazotivimbisa kuti yainge yatotipa chikwambo. Mukomanashi n'anga yaiya yakatongotibira mari, but takapiwa makona awo atakanzi ndo atinofanira kuti tinge tichizoshandisa. So mukomanachi takabva tazotanga manje kubetsera vanhu. Takatanga nekubetsera maSouth African, ende mari here kana dziri nhau idzodzi dzekuti uri n'anga unogona kubetsera ende vanotokupa mari yakawanda. Saka pamwe pacho taijuma mene kuti chii chaimbonyatsokutora nzvimbo, but yaingova iri fembera wafembera, but dzimwe nguva otojuma paya munhu obva watomubatsira uchitomushopera paya. Zvino nekufamba kwenguva mukomanashi umwe wangu mushure mekunge taunganidza mari, iye akatenga motikari yake neniwo ndikatenga motikari yangu. Akabva ati bhururu izvi inini hangu handichazvidi, handikwanisi kuti ndingoramba ndichiita zvinhu zvakadai, nekuti pane pamwe apo pamwe pamba patakamboenda painge pachinzi painge paine zvitokoloshi zvainge zviripo. Iye akabva ati iwe tinokwanisa kuzogumisidzira tazorohwa nezvitokoloshi izvo apa isusu tisina kana simba. Takatohwina, ngatisiyanei nazvo. Zvino inini ndaiva neumwe mukadzi uyu muSouth African wandainge ndichidanana naye. Saka murume wacho ainge achirwara, ndainge ndoshandisa mukana wekuti murume wacho kana bota ainge ava kusakwanisa kuridya, saka ndainge ndotodya zvangu mukadzi uya achitondipa mari because vaiva nezvimari zvavo. Saka kubva ipapo ndo pandakabva ndachizopinda mustaira iyoyo yekuti murapwawo anenge achida kurapwa neni, like maSouth African ndo zvavari, vanozotopedzisira vatokubheurira gumbo. Vamwe ndo vanenge vasingadi kubhadhara, vamwewo vanenge vatongobatwa nemweya weruchiva kuti ndoda kutongodanana nen'anga yekuZimbabwe ndikwanise kubatsirwa mahara. So mukomanachi ndo zvandaike ndoita, ndichirarana nevakadzi vaya vanenge vachiuya kwandiri, zvokuti I'm sure kuti vana chaivoka nditori nevamwe vana vandakatoita nevakadzi avo vaiuya kwandiri vachichema nembereko, ndobva ndangovavhara then vobva vatobvuma kutoita bonde neni. So uyo wandakazopedzisira pandakazviudza kuti never, I will never do it again, ainge ari mukadzi wemunhu. Mukomanachi ndakamusofta, ndikomusofta, but akangoti tingonopedza kunosika bonde ndokubva atanga kuchema achitoti ainge achida kuenda kumapurisa. Yet tainge takatotaurirana. Mukomanachi akabva azondiudza kuti ainge achida mari, saka ndakabva ndazotoburitsa mari paya ndokubva ndamubhadhara. Saka ndakabva ndazodzidza chidzidzo chekuti izvi zvandainge ndichiita zvainge zvisina kana dhiri. But chinonetsa manje muri yeZimbabwe ndechekuti kana wanga wajaira kudya zvakapfava sehonye, zvinonetsa manje kuti unge uchibuda mazviri sezvakaita bhururu wangu. Bhururu wangu iyewo atova nekakambani kake. Zvese izvi zvatainge tichiita zvohufekisa ngoma akatosiyana nazvo karesa, ende ndotoona kutoti upenyu hwake huri kutongoramba uchitongoenderera kumberi. But inini manje kuti ndichitanga kuti hwane
kunoti ndava kuda kutanga kushanda, handichambozvikwanisi mukoma. Ndo chokwadi ichocho. Saka mukoma ipapo pandakasangana naye mukadzi uya wandainge ndichibatsira, ndokubva ndamubraiba ndikabva ndasika naye bonde, but akabva azonditi mangwana acho makuseni, kana ukasandipa mari ndikuenda kumhangarira kuti iwe wakandisunga. Ende ndakagara ndakazviona kuti pandakangopedza kuita bonde naye akabva atanga kuchema. Ndikatoona kutoti ainge atova mahwane. Takambozama kuti tinge tichitaurirana usiku hwose, but makuseni pandakaona munhu ava kutomuka, ava kuti ava kuenda kunondimhangarira kumapurisa, ndo pandakabva ndazoburitsa bhegi. Ndakarohwa bhegi mukoma mari yemuwando. Mari yaakandirova mukadzi uyu it was 28,000 rands, but yose handina kukwanisa kuiburitsa in a single day because yainge yakawanda. Saka ndakazotoita nguva yakareba ndichingomushandira mukadzi uyu ndichimupa mari because ainge ava kuti kana ukasangondipa mari ndinoenda ndobva ndanokusungisa because wakandibata chibharo. So mukomana ashe, ndiyo nyaya yangu inini. Ndiri sangoma wefake, ndiri n'anga yefake, but ndo zvinondiraramisawo izvozvo nemhuri yangu. But se zvandakamboudzwa nefriend yangu kuti kana ukaramba uchiita zvinhu izvi uchazonosvika pamwe pamba pekuti panenge patori nemuroyi zvechokwadi, kana kuti pamba panenge patori nezvikwambo. Zvino zvinhu izvozvo zvikazotanga kunetsana newe uchaita sei? Because masimba anotoziva kutoti handitomborina kana masimba zvachose. Akatongonditi dai wasiyana nazvo izvi, dai watsvaka basa kana kutanga chibhizinesi chako, but izvozvo ndo zvandisingakwanisi mukomanashe kuita. Zvekushanda zvakasobuda mandiri kudhara. Ndajaira kungogara zvangu ndakadai ndakamirira macustomers angu kuti ange achizouya. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ya pakaipa ndo anonzi mahwane chaiwo.